Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati hareruya e, tinosangana zvekare pamunamato wedu wechrist embassy watinoita pamhepo muchishona ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba senguva yose kuti e, shoko ramwari riri kushanda mukati meupenyu hwenyu riri kubatsirai riri kusimudzirai riri kusimbisai riri kugwinyisai Haleluya. Ndoda kutenda mufudzi Chris nokuda kwemukana uno wokugona kuti tisangane saizvozvi tichirumbidza Mwari, tichinamata Mwari, tichidzidza shoko raMwari pamwe chete. Haleluya. E, takatokuzivisai nechekare kuti mwedzi uno takaziviswa kunzi mwedzi uno mwedzi wokurumbidza. Chinhu chikuru chatiri kunyanya kuita Kurumbidza Mwari takatsinhira musvondo rapera tichiti hazvigoni kuti unge usina chokurumbidza Mwari nacho. Hazvigoni kuti unge usina chokurumbidza Mwari nacho. Ukatarira mukati meupenyu hwako uchaona kuti mune zvinhu zvakawanda zvaunokwanisa kurumbidza Mwari pamusoro pazvo. Areruya! Saka haugoni kuti inini handina chandingarumbidza Mwari pamusoro pacho. Takasimbisa kuti ukaona uchiita sokuti hauna chokurumbidza Mwari pamusoro pacho, iwe ndiwe unotori nedambudziko guru chaizvo, nokuti hausi kuda kuona zvinhu zviripo. Hareruya! Saka mwedzi wokurumbidza, takakutaurirai zvekare kuti pamunosangana ipo paya, nyange pamunosangana navamwe muchiita muchibatana nesu pamunamato iwoyu, takakurudzirai kuti musangopinda muri mega, asi kokai vamwe musangane muri chipoka muchinamata pamwe chete mungava mumba mame muri pangava pai pamunenge muri mozvipa nguva yekuzviudza kuti taakumbonamata takumbodzidza shoko ramwari ndo mafambiro ataakuita hareruya pamunoita saizvozvo zviwanai nguva yokungorumbidza mwari yokungotenda mwari yokungopa mbiri kwavari nhasi toda kuti titarire toda kungoti nokuti vamwe vanonetseka kukati ngatirumbidze mwari vano vano vanotanga kunetseka kutsvaka kuti eh, tovarumbidza tichiti chii zviya ndinoti kudii zviya eh, izvozvo hazvinetsi toda kuti titarira zvinhu zvishoma shoma zvingaita zvitatu zvingakubatsira pakurumbidza mwari hareruya saka toda kutarira kuti kurumbidza mwari kuita sei kana tichiti uri kurumbidza mwari chii chauri kuita ndatoda kupai zvinhu zvitatu chete zvingasava izvo zvega asi zvitatu izvo zvinogona kubatsirai chaizvo chokutanga kurumbidza mwari kutsanangura zvakanaka zvavari kutsanangura mwari nona e, zvakangofanana nekufambidzana kwatinoita navanhu pano panyika kana muchiti ah, wandirumbidza kana warumbidza mumwe munhu ndo zvimwe chete izvozvo zvaunongoitawo kuna mwari ndikauya kwauri wakapfeka wakapfeka hanzu dzakanaka ndikatanga kutaura pamusoro pehanzu dzako ii hanzu dzako dzakanaka ii wakadzitengepiko wakadai wakadai a ah, bvudzi rako wakagadzira zvakanaka inga uri munhu kwaye chaizvo wakadai wakadai ndiri kurumbidza munhu saka hatifaniri kunetseka kana zvazonzi rumbidza mwari wotanga kunetseka kuti ndinotangira papi aa ah, handizvo zvatofanira kuita nokuti kurumbidza chinhu chatagara tichingoita tinorumbidza tinorumbidza e, tikaona imba yakanaka tinoirumbidza tikaona motikari yakanaka tinoirumbidza tikaona imbwa yakanaka tinoirumbidza tikaona munhu akanaka tinomurumbidza zvese izvo tikaona hanzu dzakanaka tinodzirumbidza saka ukaona mwari vakanaka unoita sei unovarumbidzawo hareruya saka unotaura uno, uno, uno zvavari ndo chekutanga chaunogona kuita icho unotaura zvavari muri mwari vane rudo muri mwari vane nyasha muri mwari vanoita zvinoshamisa muri mukuru kudarika vamwe vose Chii chauri kuita? Uri kutsanangura zviri Mwari uchivarumbidza. Haleluya! NdiMwari vakuru, uri kuvarumbidza, uri kutsanangura zvavari. E, regai ndikutarire pa tsamba yokutanga yaJohani ya, ya, ya anoti taridza ipapapo Tsamba yokutanga yaJohani chitsauko chechina ndima yechina indima ya yatinoziva yatinotaura zvikuru asi ndoda ngoivhura kuti tingoona kuti iri kutitaurira chii. Kwanzi, vana vadoko imi muri vaMwari makavakunda nokuti uyo uri mamuri mukuru kuna iye ari munyika. Ari mauri wacho ndiani? NdiMwari. Kwanzi mukuru kudarika ari munyika. Saka unotogona kutotora ndima iyoyo autoti imi Mwari muri mukuru kudarika vari munyika, muri vakuru. Saka kana muri vakuru hapana chandingahla. Wakutorumbidza Mwari ipapo. Hareruya. Saka tati chokutanga unovarumbidza nokungotaura nokutsanangura zvavari. Vane rudo, vane nyasha, vanoshamisa, vakadarika vamwe vose. Chechipiri, unovarumbidza. Kurumbidza, kurumbidza Mwari kurondedzera zvakanaka zvavanoita kana zvavakaita. Kungorondedzera zvavakaita, zvavanoita kana zvavakaita. Zvii zvavakaita? Ndo vakasika matenga nenyika, ndo vakasika nyeredzi dzedzi dzatinoona, ndo vakasika zuva, ndo vakatisikira mhepo yoku, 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 yatinofema, ndivo vaka ndivo vanotinaisira mvura, ndivo vakatitumira Jesu. Ndinokutendai, ndinokurumbidzai, ndimi makanditumira Jesu, ndimi makatumira Jesu panyika, ndimi makaita kuti zvigoneke kuti vanhu vaponeswe, ndimi makaita kuti zvigoneke kuti vanhu vaporeswe, ndimi munoita, ndimi munoita zvinoshamisa, ndimi munoporesa, ndimi munoponesa. Hareruya! Ndimi munoregerera. Uri kutorumbidza. Uye usati ndakambozvitaura nezuro saka ndakutsvaka zvimwe zvitsva. Aa, ndo zvavari. Vaudze pose pose, vaudze pose pose. Imbofunga, ngatimboti, ngatimboti wasangana nekuda shamwari yako, kuda mudzimai wako, kuda murume wako, kuda mwana wako, kuda chii, aita chimwe chinhu chakanaka. Kuda mudzimai wako kana kuti murume wako akapfeka zvakanaka, ngatimboti mudzimai akapfeka zvakanaka, agadzira vhudzi rake zvakanaka, anganeta here nokuudzwa kunzi vhudzi rako rakanaka? Hazvinetesi. Ukaritarira, ah, vhudzi renyu nhasi marigadzira zvisingamboiti. Wofamba famba zvekare, kuda masvika pamwe, ah, ha vhudzi iri kai, ya ndokwekugadzira vhudzi. Hareruya. Ah, gare gare, ah, ha vhudzi renyu inga makarigadzira zvisingamboiti. Makarigadzira kupiko? Ndiyani wakaita zvinhu izvi? Hareruya. Uchingotaura kudaro, namangwana acho nemwedzi unouya, ah, mamakagadzira vhudzi paya paya, vhudzi riya riya ranga ragadzirwa zvakanaka, kana kuti matorigadzira kudarika urungo. Hapana munhu anoneta, nokuti kana zvichingobva pamwoyo chete hazvinetesi. Zvinotoita kuti munhu anzwe kugutsikana kuti ya chokwadi e munhu abvuma, haana kungotaura. Nokuti ukangotaura kamwe, dzimwe nguva hatizozivi kuti e, wanyatsogutsikana here. Asi kana ukataura, ukamboenda ukadzoka, kuti ha ya ha ndabvuma, wozoti gare gare, a ya ndabvuma. Ukaona munhu achidzokorosa izvo zviri pamwoyo pake, ndo manzwisiro atinoita zvinhu. Mwari vanozvinzwisisawo saizvozvo, saka havaneti kuudzwa izvozvo. Uye haufaniri kuneta kutaura izvozvo kuti Mwari munoshamisa. Iyo nyika makamboisika seiko? Iyo makaisika zvino unyanzvi, makaisika zvinoshamisa. Hareruya. Muzwa, ndakambokuudzai kudai svondo rapera ndichiti ndanga ndiri kutarira pamusoro pekusikwa kwakaita munhu. Kune venyu vakambodzidza izvozvo, imbonotsvaka mabhuku iwayo, umbotarira masikirwo akaita munhu, uone unyanzvi hwakashandiswa nokushamisa kunoita munhu. Haugoni kuneta kutaura uchingoti Mwari munoshamisa, uchitarira zvinhu zvakaita saizvozvo. Hareruya. Chechitatu, kurumbidza Mwari kurondedzera zvakanaka zvavakakuitira kana kuti zvavakakuita. Saka tati Kurondedzera zvavari, kurondedzera zvavakaita kana zvavanoita, nokurondedzera zvavakakuitira. Haleluya. Apa wakuuya kune zvavakakuitira pachako iwe. Haleluya. Wakufunga pamusoro pokuponeswa kwawakaitwa. Mwari ndinokutendai. Makandiponesa. Ndakanga ndiri mutadzi asingabviri. Ndakanga ndakatonanga kugehena naye. Asi zvino ndakuendawo kudenga. Ndakutarisirawo kuenda kudenga. Makandiponesa. Kuda wakaporeswa, makandiporesa. Paya paya ndandatorwara chokwadi. Ndanga ndakutotarisira kufa. Asi imi makandiponesa. Makatuma shoko renyu rikandiponesa. Makandiita maka chisikwa chitsva. Ndava munhu mutsva. Ndava imwewo mhuka. Hareruya. Ndasiyana navanhu vari munyika. Ndasiyana nezvandakanga ndiri kare. Ndinokutendai ndokurumbidzai. Muri Mwari vanoshamisa. Hareruya. E, tsamba yechipiri kuvakorinde chisango cheshanu ndima yegumi nenomwe inotaura ichi kwanzi kana munhu ava muna kristu wava chisikwa chitsva yava imwewo mhuka haleluya ndimwari vakakuita izvozvo ndijesu vakakuita izvozvo saka unorumbidza mwari uchivakudza uchipa mbiri kwavari nokuda kwezvinhu zvese izvozvi ukagona kubata zvinhu izvozvi ukazvishandisa pakurumbidza mwari kwaunoita unozowana kuti kurumbidza mwari kunotanga kukunakidza haleluya kunotanga kukunakidza uye ndosaka tichikurudzira kuti ukama hwako namwari hunofanira kunge huri ukama hwakadzama ukama hwemunhu anorevesa unofanira kuvada nomwoyo wako wose ndokuti paunovarumbidza unenge usingangotauri zvongotsvaka kuti handoti chii rimwe shoko rinoita nderekuti chii rimwe shoko aa Hareruya. Kana uchirumbidza nyangwe munhu hausi kungotsvaka kuti ah, rimwe shoko rinoita nderekuti chii aa uri kuto uri kuto uri kutorumbidza nezvaunoona ndakutaridzai pamusoro pekurumbidza kwatinoita munhu agadzira vhudzi rake zvakanaka akapfeka zvakanaka kana kuti ari kuita zvinhu zvakanaka hatiiti zvokutsvaka kuti ndomuti chiiko zviya shoko rinonyatsoita nderipi kana vanhu vachirumbidza munhu vanoti chii ukaona uchidaro hazvisi mauri asi kana zviri mauri unongozoona kuti maiwe handisati ndakamboona kupfeka kwakadai hareruya ha wakadziwana kupi eh, hanzu idzi uye dzakakugara kuita sezvinonzi wakazvarwa nadzo mashoko acho haanetsi kubuda kana zviri mauri zvichibuda mauri haanetsi kubuda anotobuda nemamwe matsva asati akambohwikwa unenge uchingotaura ipapo wakaita zvokunyechurira mucheno waakutokanda nedzimwe nyauzosingwi dzisati dzakambonzwikwa sei nokuti zviri mauri uri kuzvinzwa zviri mauri haleluya uri kuzvinzwa zviri mauri saka ndozvaunoitawo namwari unenge uchivarumbidza zvichibuda mauri Mwari munoshamisa. Ndikatarira zuva ndinoshamisika pamusoro pa hachisi chinhu chidoko kuvarumbidza nokuda kwekusika kwavakaita zuva. Ndiani angarisika akariturika mudenga imomo rikagara imomomo risina warinowira? Ndiani angazviita izvozvo? Hapana angazvigona kuzviita. Saka kana ndikataridza kushamisika kwangu pamusoro pazvo, hachisi chinhu chidoko. Hareruya! Ndikataridza kushamisika kwangu pamusoro penyeredzi, hachisi chinhu chidoko. Nhai Mwari, nyeredzi dzamakanamira namira mudenga umu makadzikanda sei? Munoshamisa. Uye nyeredzi idzi dzinoshamisa. Dzinombogara imomo dzakarindwa nani? Wakadzibata akadzirembedza imomo ndiani? Ko dzinomboringaniko? Zvadzinoita sedzisingaperi nhai? Ah, munoshamisa Mwari, ndinokunamatai, ndinokurumbidzai, ndinopa mbiri kwamuri. Hareruya! Uchitenda Mwari uchivarumbidza saizvozvo. Saka izvozvo ukagona kuzviteedzera, eh, unokurumbidza Mwari kwako kunoita nyore. Ngatingotora chimwe chinguva chinguva shoma shoma chokungorumbidza Mwari tichingovataurira, uchitevera zvinhu zvitatu zvandaku zvanda zvanda zvatataura izvi kana uchigona kuwedzera zvimwe uchiwedzera ndati unotsanangura kurumbidza mwari kutsanangura zvakanaka zvavari kutsanangura zvavari hareruya unovatsanangura zvavari chechipiri kurumbidza mwari kurondedzera zvakanaka zvavanoita uye zvavakaita chechitatu kurumbidza mwari kurondedzera zvakanaka zvavakakuitira kana zvavakakuita kuti uve ngatingosimudza maoko edu tichingorumbidza mwari mwari ndinokutendai ndokurumbidzai muri mwari vakuru muri mwari vanoshamisa muri mwari vasina wavakaenzaniswa naye. Hapana munhu anogona kuenzaniswa nemi, hapana chinhu chinogona kuenzaniswa nemi, hapana zvachose. Tinokunamatai ndokurumbidzai, ndopambiri kwamuri. Muri Mwari vakanaka, muri Mwari vanoshamisa, muri Mwari vane rudo, muno rudo rukuru. Ndosaka makatitumira Jesu kuti vazotifira pamuchinjikwa, ndosaka makatitumira Mweya Mutsvene kuti vazogara matiri. Zvino tava vana vaMwari iko zvino, ndava mwana waMwari iko zvino, ndaana Mweya Mutsvene mandiri, ndakufamba ndakatakura Mwari, ndakufamba ndakatakura Mweya Mutsvene. Hapachina chandichatya panyika pano, hapachina chandivhundusa, hapana chichandikurira. Ari, ari mandiri ndiye mukuru wacho. Iyemi muri mandiri ndimi mukuru wacho. Makakura kudarika vamwe vose, makakura kudarika matambudziko enyika ino, makakura kudarika nhamo dzenyika ino, makakura kudarika zvirwere zvenyika ino, makakura kudarika kushayiwa kwenyika ino. Ndinokutendai, makandiita changamire, makandiita munhu mukuru, makandiita munhu asina chaanotya, makandiita munhu asingarwari, makandiita munhu asingakurirwi. Hapachisina chinondikurira pano panyika. Chingagondikurira seiko ini ndakatakura Mwari? Chingagondikurira seiko ini ndina Mweya Mutsvene? Ndingagotyeiko ini ndakatakura Mwari? Jehovha, hamungori mufudzi wangu chete, asi munogara mandiri, munogara mandiri, munonditungamirira muri mandiri. Tsoka dzangu dzinoziva pokutsika, handigoni kurasika nzira, handigoni kutsvedza mukufamba kwangu. Ndinoziva kwokuenda, ndinoziva zvokuita, ndinoziva zvokutaura, ndinoziva kwandinofanira kuenda. Ndinokurumbidzai nokuti munonditungamirira, munonditungamirira muri mukati mangu. Mweya venyu Mutsvene vanonditaurira pose pandinofamba. Ndinonzwa inzwi richitaura kumashure kwangu richiti, hei nzira, famba naiyoyi. Pose pandingada kutsauka kurudyi kana kuruboswe, ndinonzwa inzwi roro richinditaurira kuti nzira ndeiyi, famba naiyoyi. Ndinokurumbidzai, ndokunamatai, ndopambiri kwamuri Baba, muzita raMambo Jesu Kristu. Hareruya, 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 hareruya. Baba, ndinokutendai iko zvino, ndakutendai, ndonyengeterera mumwe nomumwe wandanamata naye pazuva ranhasi, ndichitaura maropafadzo pamusoro pake, nomuropafadza nezita raJesu Kristu, nomuropafadza neshoko renyu, nomuropafadza naMweya venyu, muzita raJesu Kristu. Satani, ndinokurayira, bvisa ruoko rwabva pamusoro pavo, ndinokudzingira kure bva paupenyu hwavo, bva paupenyu hwavo nepamiviri yavo, nezita raJesu Kristu. Ndinodzingira kure urwere kubva pavari, ndichirayira kuporeswa kwenyama yavo nezita raJesu Kristu. Vanogara vari vatano, vakagwinya, vari vakukutu, muzita raMambo Jesu Kristu. Ndinokutendai Mwari, amen. Hareruya, hareruya. Zvakanaka. Hatisati tapedza, tinoda kuti murambe munesu. Tiri kupinda munguva yekurumbidza Mwari zvekare tichiimba imbai nesu, tozonzwa rhapsody redu richiverengwa. Ndoda kuti muriteerere ipapo, tozowana chimwe chinguva zvekare chokunamata. Hareruya. Mwari vakuropafadzei. Ngatirambei tiri pamwe chete. Amen. Hakuna wakaita semi Jesu, hakuna wakaita semi pasi rose, hakuna wakaita semi Jesu, hakuna wakaita semi. Hakuna wakaita semi Jesu, hakuna wakaita semi pasi rose, hakuna wakaita semi Jesu, hakuna wakaita semi. Munoshamisa, munoshamisa, makatendeka, zita renyu rinoshamisa. Munoshamisa, munoshamisa, makatendeka, zita renyu rinoshamisa. Rinoshamisa, makatendeka, zita renyu rinoshamisa. Rhapsody of Realities, Svondo 15 Nyamavhuvhu 2021. Chidzidzo chedu chinoti unofarirwa naMwari. Shoko redu tinoriwana kubva kuna Johani 1 ndima 16 inoti Takapiwa fuma yavo, takaipiwa yose. Takapiwa zviri mavari, takazvipiwa zvose. Tikapiwavo nyasha, nyasha idzi dzinogara dzichiwedzerwa. Kuda uri mwana waMwari. Izvi zvinoreva kuti Mwari vanokufarira. Unofanira kunzwisisa izvi. Wava muna Kristu Jesu, kureva kuti Mwari vanokufarira. Vakakupa nyasha. Vakakupa nyasha idzi dzakawanda. Bhaibheri rine mashoko arinotipa. Tinoaverenga muna Johani 1 ndima 17. Anoti, Mosisi ndiye akaunza mutemo, Asi Jesu Muponesi vakazounza nyasha, ndivo vakazotijekesera mamiriro ezvinhu. VaRoma 5 ndima 17 inoti, Nokuti kana nokutadza kwemunhu mumwe chete rufu rwakatonga muzita remunhu uyu mumwe chete iyeye akanga atadza wacho, vaya vakatora nyasha dzakawanda vakapiwa chipo chekururama chisingabhadharwi vachatongavo muupenyu huno vachishandisa zita remunhu uya anonzi Jesu Muponesi. Saka takapiwa nyasha, takadzipiwa dzakawanda. Ndizvo zvatinoona mundima yatavhura nayo. Hareruya! Saka pota uchitaura uchiti, Ini ndinofarirwa naMwari. Izvi ndizvo zvatinovona pana Mariya akanga ari kukwaziswa nengirozi. Tinoverenga mashoko ayo muna Ruka 1 ndima 28. Ngirozi iyi yakati, Ndinokukwazisa, uri munhu anodikanwa zvikuru. Mashoko aya ndiwo akashandiswa muna VaEfeso 1 ndima 6. Ndima iyi inoti, Vachida kuti nyasha dzavo dzevaMwari dzirumbidzwe, idzo dzakaita kuti tive vanhu vakakudzwa nekufarirwa zvikuru. Mundima iyi mune mashoko anoti kufarirwa zvikuru. Mashoko aya anoturikirwa kubva kushoko rechiGiriki. Shoko rechiGiriki iri nderinoti charito. Rinoreva kukudzwa. Rinoreva kufarirwa zvikuru. Saka isu tinofarirwa zvikuru. Ndiko kusaka takaitwa vadikanwa vaMwari. Hareruya! Jesu Kristu vakakupa nyasha, vanokufarira zvikuru. Rarama semunhu anofarirwa kudai. Zvinhu zvako zvinozobudirira, unozowana zvaunoshuva panyika. Matenga anozokudavira, unozorarama upenyu hwevamwari. Zvinhu zvako zvose zvinozobudirira. Hareruya! Pupura uchiti, Mwari vakandipa nyasha. Vanondifarira zvikuru. Saka ndinorarama hupenyu hwevaMwari. Ndinokurira zvinhu zvenyika ino. Ndinorarama semunhu anofarirwa naMwari. Saka zvinhu zvingaitika hazvo munyika. Ini handivhunduki. Saka ndinokudza Mwari saMwari. Dzimwe ndima dzinotsigira chidzidzo chanhasi, Johani 1 ndima 16, Mapisarema 5 ndima 12, VaEfeso 4 ndima 7. Toda kunamata nhasi kuti shoko raMwari parinoparidzwa, vese vachanzwa shoko iri vaite kuda kweshoko irori, kuti vabatsirikane uye kuti upenyu hwavo huve hwakaringana mune zvinhu zvese. Toda kunamata Tenda Mwari pamusoro pevatungamiriri ava vanotirongera zvinhu zvese zvatiri kuita kuti zvive zvinoendeka, zvive zvinofambira mberi uye zvese zvinodikana mari nezvese zvinodikana kuti mabasa eMwari e, aenderere mberi zvinge zvichiwanika. Ngatinamatei. Tinokutendai Baba nokutida kwenyu, tinokutendai nerudo, Tinokutendai nechiedza pamberi pedu. Tokutendai nekutipa shoko renyu rechiprofita kuti takarurama zvachose. Tinokutendai Baba nebasa riri kuitwa panguva ino. Tinonamatira munhu wese achanzwa shoko iri kuti paanonzwa shoko iri anzwe kusundwa mukati memwoyo wake kuti aite zvinotaurwa neshoko, ararame mararamiro anodiwa naMwari. Tinonamatira kunyange vatungamiriri nevavo vose vari kugadzira mabasa ivaya kuti zvinhu zviende mberi kuti zvese zvavanoronga zvive zvinofambira mberi uye nemabasa ose nemari dzose dzinodikanwa kuti zvese zvive zvinenge zvakaringana. Muzita raIshe Jesu Kristu tinonamatawo patinonzwa shoko raMwari ranhasi kuti rino, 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 rigare mukati memwoyo yedu ritiite kuti tive tinoita kuda kwenyu muzita raIshe Jesu Kristu. Ribo mashakaraboba zite rimoko zoto ramashakaraboba zike rimoko so ratarimoko shikeriamoko zoto robababa santarimoko zokoriamaka santo Jabarimo zoko rimaka saka ribo baba zoko marike shakare moko zoko ritari moko zoko riamaka santara moko zoko riamaka shika riba soko riamaka rabo baba soko meshakara masiteria moko zoto riamaka saka rabo mashikeri moko zoto riamaka saka. Tinokutendai Baba nokutida, tinokutendai nekuti shoko rese parichanzwika kune wese achange achipinda muchirongwa ichi chekunzwa shoko raMwari panhepfenyuro pa, pa vese vachanzwa kuropafadzwa muzita raIshe Jesu Kristu. Amen. Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.